Ndinokukwazisai hama dzangu. Zita rangu naitwa Apostle King, Apostle T King, mushumiri wenyu wevhangeri raMwari. Ndinofara kwazvo kuti Mwari vanoramba vachitipa nguva dzekuti tishumire vhangeri raMwari tichinzwisa nekuratidzana magwaro. Chekutanga ndinokwazisa hama dziri muThe Body of Christ nevamwe vose vari kunze. Ndinokwazisa vadikani vose vanotenda kuivhangeri raMwari, ndichiti Mwari vakuitire zvakanaka pakudzidza ivhangeri kwapichange muchiita tiri pamwe chete. Ndinokwazisa mukoma wangu Tafadzwa Chiburacho paUK. Ndiri kuzivai hama tiri tese mumweya. Mumwe mushumiri wedu watinaye watinovimba kuti anoshumira vhangeri raMwari. Ndinozokwazisa nehama dzese dzakasiyana siyana nevamwe vandisina kunongedzera namazita. Nhasi ndine vhangeri yandakabata yandinoda kuti tinzwisisane, tichidzidzisana pamusoro pezvinhu zvaMwari kuti vanhu varege kurashikirwa neupenyu hwavo nokuda kwedzidziso dzadhiabhurosi akasimuka achibva kunyika akachibva kugungwa achiuya kuzoti vanhu vatende kunhema dzinenge dzaparidzwawo nevamwe vanhu vanosimuka munyika muno vachiti vashumire vhangeri raMwari. Satani zvechokwadi anosimuka akasimuka panyika zvine simba. Chinangwa nechikonzero chake chakasimukira ndechekukanganisa vhangeri raMwari. Asi kana akanganisa vanenge vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu vakarinzwa rake Satani votenda kwariri, nekuti vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu havazoregerwiwo vasina chavanotenda kwachiri, vane vhangeri ravo. Nekuti zvavari ivo vatori vazhinji panyika pano vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu ndivo vazhinji kwazvo kupfuura kuhama dzinoponeswa nevhangeri raMwari. Saka uchenjeri hwemweya hunodiwa kwamuri hama dzangu, kuti kunze kwamunofamba nekwese kwamunoteerera shoko raMwari murege kurasikirwa nechokwadi muchitenda kunhema dzinenge dzaparidzwa nevamwe vanenge vakasimudzwa pakati pedu vachiita vashumiri. Tiri vashoma shoma kwazvo vanhu vanotenda kuivhangeri raMwari rechokwadi. Naizvozvo ngatimirei neuchenjeri, tirege kutsauswa pachinhu chimwe chete, takabatirira kune zvatakadzidza kuivhangeri. Zakariya chapter 13 muprofita waMwari anoprofita pamusoro pechikamu chevanhu vachanga vachizoenda munzira yekuponeswa, vakanga vachizotenda kuivhangeri raMwari, vachazonzi ndo vanhu vaMwari. Kana tikatarisa chikamu ichi chakataurwa naZakariya tinoona kuti vanhu vashoma shoma kwazvo vachaponeswa neivhangeri raMwari. Zakariya chapter 13 pavhesi 5 pavhesi 6, kana mumwe akati kwaari, ko mavanga aya ari pakati pezvanza zvako ndeiko? Ipapo achapindura achiti, ndipo pandakakuvadzwa mumba neshamwari dzangu. Muka iwe munondo urwe nomufudzi wangu. Ari kunzi muka iwe munondo urwe nomufudzi wangu ivhangeri riri kunzi ngarimuke rirwe nemufudzi watinoziva kuti ndiKristu. Vhangeri risati rauya panyika rakanga rine chinangwa chokurwa nomufudzi achiroverwa pamuchinjikwa naro vhangeri, nekuti chinotonzi vhangeri kuroverwa kwakaitwa Kristu pamuchinjikwa. Ivhangeri rakanga rataura izvokuti Kristu anofanira kuti aroverwe. Saka muno ndozvariri vhangeri, ndo Kristu ari kunzi aroverwe nero vhangeri, ndo rakapa mvumo iyo yekuti Kristu anofanira kurwiswa orovererwa sezvakanga zvaitika kudenga kubva pamazuva akutanga denga nenyika sazvaiti zvisati zvasikwa. Saka ari kuti muka iwe munondo urwe nemufudzi wangu, uye munhu shamwari yangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Rova mufudzi makwai agopararidzirwa. Ini ndichatambanudza ruoko rwako kuvaduku. Zvino munyika yose, ndizvo zvinotaura Jehovha, migove miviri ichaparadzwa ndokufa, asi wechitatu ucharegwamo. Tine migove mitatu yatanga tinayo kubva pakusikwa kwedenga nenyika kusvika zvino. Migove mitatu inobva pakuti kudenga kwanga kune makerubhi matatu anova Gabhurieri, Mikaera naLucifer. Zvino denga nenyika zvichiitwa ndo vakanga variko umwe nomwe ane chipoka chake chengirozi chaaifanira kuti agotungamirira. Zvino Lucifer awanika kusarurama mukati make. Ezekiel anoprofita pamusoro pekudzingwa kwake kudenga kuna Ezekiel chapter 28 pa 13.
achiti iwe wakanga uri muEden uchigara mugomo raMwari, kunaka kwose kuri mauri, kusvika Satani achizodzingwa. Isaiah amboprofita futi nyaya yacho paIsaiah chapter 14. Saka achidzingwa Lucifer kubva mugomo raMwari, kudenga kwakasara kune zvikamu zviviri. Saka kudenga kunonzi hakuna nhamba yakakwana panyaya dzekurumbidza Mwari. Kune 1/3, kune 2/3. 1/3 ndo iri kunzi naZakaria paZakaria chapter 13 pavhesi 8. Zvino munyika yose ndizvo zvinotaura Jehovha, migove miviri ichaparadzwa. Iri kunzi migove miviri ndo 2/3 iri kunzi ichaparadzwa, ndokufa, asi wechitatu ucharegwa. Wechitatu ndo 1/3 iri kudiwa kuti inorumbidza Mwari iri kumusoro kudenga. Achiprofita nyaya iyi, Zakaria ari kuratidza kuti panyika nhamba yese ichirarama kubva pakatanga Adhamu naEvha kusvika denga nenyika zvichiguma, vanhu vari kuzoponeswa ingori 1/3 chete, ndo vachanzi vanhu vaMwari. Nevanhu vari kuzoparadzwa ndo 2/3. Zvichireva kuti kana panyika pakararama 1 billion vanhu, for example, 1/3 of 1 billion ndo vanhu vari kuponeswa vachanzi vanhu vangu naMwari. Saka muprofita ari kuprofita zvake. Takuenda pa9. Mugove wechitatu ndichaupinza mumoto. Zvikanzi 1/3 iya ndichaisa mumoto. Ndichavanatsa sezvinonatswa sirivha, ndichavaidza sezvinoidzwa ndarama. Vachadana zita rangu. Vachadana zita rangu. Ini ndichavanzwa. Ini ndichati ndivo vanhu vangu. Ivo vachati Jehovha ndiMwari wedu. Zvikanzi 1/3 ndo ichanatsa sezvinonatswa sirivha ndokuiswa mumoto, zvokuti mumwe akasara nemubvunzo kuti ko kana 1/3 varivo vanhu vachaponeswa nemhaka yeye vachizoiswa mumoto. Zvakanga zvakanaka kuti titsanangure kuti moto uri kurehwa apa neevhangeri ndeupi, chimbori chii moto uri kutaurwa. Saka Johani achiuya atumwa panyika semunyai, somurume akanga achifanira kukura nzira dzeevhangeri yaMwari, kuti shoko raMwari rifambe sekuprofitwa kwarakaitwa. Akauya achitsanangura nyaya yokunatswa kwavanhu, nokuti kurubhabhatidzo sezvarakanga risiko kwaIsrael rwakazozivikanwa muNew Testament. Saka rubhabhatidzo Johani achiriparidza ndo paanotsanangura nyaya yokunatswa kwavanhu, kuti vanhu kunatswa kwavo kana vava muNew Testament vanotangira pachikamu chipi kana vachinatswa. Zvokuti vhangeri yaJohani yakanga yakaoma kwazvo kuiparidza. Hazvigoni kuti uparidze chinhu chisiri mumagwaro vanhu vakatenda vakatanga kuteerera kuti uronoreva chinhu kwacho. Zvimwe chete sanhasi kana tikatanga kuparidza totanga kuparidza zvinhu zvisina reference yemagwaro, vanhu vanoti murume uyu anoreveiko. Johani ndiye akava murume wekutanga kuparidza nyaya yerubhabhatidzo achiti uyai mubhabhatidzwe. Iko kunamata kwanga kusingapindwi nokubhabhatidza, zvokuti vaprista nyangwe baba vake Zakaria vakatosara vane question yekuti unorevei, nokuti isu tinoziva kuti kana munhu akanzi akunamata, kunamata kwake kunotangira pakubviswa chikanda chokumberi kwenzira yaIsrael. Yeti yakanga iri introduction yekunamata kwepamweya. Saka Johani ngatimbomubata tinzwe, nokuti ndiye akataura nyaya yekunatswa kwavanhu, kuti tiwane kuti moto wanzi uchaiswa 1/3 yevanhu vachararamiswa umbori upi moto unorehwa. Luke chapter 3 pavhesi 16. Luke chapter 3 verse 16. Johani ndiye ari kutaura apa. Johani akapindura akati kuna vose, ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi uyu unouya une simba kupfuureni, wandisina kufanira kusunungura rukanda rweshangu dzake. Iye achakubhabhatidzai nomweya mutsvene nomoto. Johani ari kuti Kristu kana auya sezvaaireva kuti pane ari kuuya, kana auya Kristu mwanakomana womunhu, rubhabhatidzo rwake vanokubhabhatidzai nemvura nomoto nomweya mutsvene. Saka rubhabhatidzo ruri kuratidzwa kunzi kana rwatangira pamvura harigumiri pamvura, nokuti rwazonzi runofanira kupinda futi pamweya rozopinda futi pamoto.
zvokuti kana munhu akatendeuka muThe Body of Christ nhasi, rubhabhatidzo rwake rune ruchitangira pamvura ropinda pamweya rozopinda pamoto hwakaprofitwa naZakaria Johani asati aberekwa. Chizakaria ati 1/3 yechikamu chevanhu vachararama ndo chichanatswa mumoto chogodana chichiti vanhu vangu. Ko chiiko chinonzi moto? Jeremiah chapter 23 verse 29. Tinzwisise moto wakarehwa kuti ndo uchanatsa vanhu nemuprofita Zakaria. Zvokuti vaprofita kuprofita kwavo kwavaita, dai zvakangoita paiuya muprofita aiprofita zvinopesa nezvakamboprofita vamwe, ivhangeri rainzi harina maturo. Asi vaprofita vese vachiuya vachiprofita, kuprofita kwavo kwakanga kuchienderana nezvaitaura vamwe vakambenge varipo kubva kumashure. Zvichireva kuti kana pasimuka murume wamungadanidzira muchiti muprofita muzuva ranhasi, ichenjedzo yandiri kupai hama dzangu dzinotenda muThe Body of Christ, munhu iyeye akataura kuprofita kwake kunopesana neevhangeri raMwari, kunopesana nekuprofita kwakamboprofita varume vekutanga, ikoko kuprofita kunonzi hakuna maturo. Ivai neuchenjeri, haana fanira kuti anganongedzerwa semuparidzi kana muprofita muThe Body of Christ. Jeremiah chapter 23 verse 29. Tiri kududzira moto kuti tizive kuti chii chinombonzi moto. Shoko rangu harina kufanana nomoto here? Ndizvo zvinotaura Jehovha, uye senyundo inoputsanya dombo here? Saka rubhabhatidzo rwataurwa naJohani ranzi anokubhabhatidzai nemvura, obva akubhabhatidzai nemweya mutsvene, okubhabhatidzai nemoto. Zvichireva pachena kuti vhangeri raMwari kana munhu achinge atenda kwariri, rubhabhatidzo rwake harigumiri pamvura. Munhu anobhabhatidzwa muzita raKristu Jesu mumvura, sezvinoreva shoko raMwari pana vaRoma chapter 6. Kana abhabhatidzwa neshoko raMwari mumvura, ndobva agamuchidzwa mweya. Kana agamuchidzwa mweya, mweya ndo wakumubatsira kuziva nokududzira magwaro ezvakavanzika zvaJehovha. Kana apedza kugamuchidzwa mweya, obva achizorohwa nemoto rinova vhangeri raMwari, ruchiri rubhabhatidzo rwese rwakadaro, kusvika munhu achinatswa. Saka vanhu vari kuponeswa nevhangeri raMwari vanonzi ndo vari kuponeswa, ndo procedure yavanotora. Vari muThe Body of Christ, kunemi vese vatungamiriri vachanzwa veThe Body of Christ, munzwe ivhangeri iri, kuti munhu kana achibhabhatidzwa rubhabhatidzo harigumiri pamvura kana pamweya mutsvene, rinosvika kuivhangeri rinova shoko raMwari, ndo moto. Sekuprofita kwakaita vaprofita vakatitangira vachiti kana munhu achinge atenda pa 1/3 chikamu chichaponeswa, anobhabhatidzwa nomoto kusvika Kristu achiuya. Nokuti kana munhu akapinda mumvura nhasi obva atonzi atonaka, akasazoteerera shoko, akasazodzidza shoko, haana kuitwa rubhabhatidzo rakakwana, anenge asiri akafanira kuva munhu anonzi akabhabhatidzwa, nokuti rubhabhatidzo harigumiri pamvura. Haisiyo nyaya zvangu yandanga ndichida kuti ndibate, asi ndanga ndichida kuti tiyeuchidzane izvi sezvatiri kufamba muivhangeri raMwari, kuti kana kumativi ese kwamuri ikoko pane hama dzatendeuka kuivhangeri raMwari, muzviite zvinhu zvamakacherechedza chinhu ichi, kuti vanhu vanoda kuti vabhabhatidzwe matanho ese akakwana. Regai ndibate nyaya yandanga ndakafanira kuti ndikuparidzirei, nyaya yokunzwisisa nguva dzokudenga nedzepanyika. Ndatangira zvangu kuivhangeri riri kumusoro, asi zvakanga zvakanaka kuitira kuti kana taakusvika kuvhangeri dziri kuzasi, vanhu vanganzwisisa chirevo chevhangeri raMwari kunyika. Tsamba yandinoda kutanga kuverenga ndiGenesis chapter 1 tichienda kumberi. Pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Mweya waMwari wakanga uchigara pamusoro pemvura. Mwari akati chiedza ngachivepo, chiedza chikavapo. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akaritumidza akati usiku. Madeko akavapo namangwanani akavapo, zuva rimwe chete. Mwari achisika denga nenyika, anonzi akatanga kusika chiedza nemausiku.
asi achisika chiedza nemausiku anonzi akazviita ne1 day. Zvekuti pakuziva kwedu kwenjere dzenyama tinoziva kuti chinonzi 1 day 24 hours dzinomezhwa newashi yatinayo nhasi iyi, dzichimezhwa nezuva neusiku. Asi zuva racho rinotomezha 24 hours rakanga risati rapo, nemwedzi wacho wakanga usati wapo, chakanga chingoripo chiedza chakajeka nemanheru. Asi azvisika zvinhu izvi anonzi akazviita in 1 day. Zvokuti vanhu vachitanga kuverenga magwaro vaifanira kutitanga kubvunza kuti vanzwisise kuti 1 day raakanga achireva muiti wezvose rakanga riri rechii. Kana iro zuva racho rinomezha nguva dzekuti titi 1 day rapfuura repanyika pano dzinova 24 hours ranga risati rapo. Regai tidzike nayo tinzwisise pakazosikwa zuva. Mwari akati nzvimbo ngaivepo pakati pemvura kuti iparadzanise mvura nemvura. Mwari akaita nzvimbo akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo, zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga, madeko akavapo namangwanana akavapo zuva rechipiri. Zuva rechipiri madeko akavapo futi, mangwanana akavapo, denga nemvura zvasikwa. Mwari akatumidza pasi pakaoma akati nyika, nemvura yakaungana akaitumidza akati makungwa. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akati nyika ngaimerese uswa nemiriwo inobereka mbeu nemiti inobereka michero ina marudzi ayo, mbeu dzayo dziri mukati mayo panyika. Zvikaita saizvozvo. Pavhesi 13 madeko akavapo namangwanana akavapo nezuva retatu. Mwari akati zviedza ngazvivepo panzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati neusiku, kuti zvive zviratidzo nenguva namazuva namakore. Chiedza chinoparadzanisa mazuva namakore neusiku kuti tiverenge kuti 1 day rapfuura zvakazoitwa kwakuzasi kuvhesi 14. Asi chiedza chakanga chavapo nerima. Asi achiita zvise zviratova zuva rechi4, zvokuti vanhu vaifanira kuti kana vaverenga magwaro vobva vazvibvunza mubvunzo wekuti saka nguva dzekudenga dzakamira sei. Kana nguva yekudenga yakanga ichinzi 1 day isingaverengwe nezuva, saka 1 day rekudenga rinombova chii. Zvokuti vhangeri iyi tichaipa semoni inonzi Understanding the Time Zones of Heaven and Earth, kuti vanhu vanzwisise chirevo chezvinhu zvekudenga. Alright. Ndobva patumwa mupostora waMwari Petros zvikanzi profita pamusoro pezvinhu izvi, kuti vanhu kana vachinge vararama pasi pezuva vazive kuti kana Mwari ari kudenga kwaagere, kusina zuva, kusina rima, iye ari chiedza chinovhenekera ikoko, nguva dzake dzaanotarira kuti nguva dzakati dzakwana dzakamira sei, kana tichidzimezha nenguva dzepanyika pano. 2 Petros chapter 3. 2 Petros chapter 3. Vatendi munoita muchinyora magwaro muchidzidza muri mega, asi kune vasiri vatendi munokurudzirwa futi kunyora kuti muzive, mugorega kutendeukira kuzvinhu zvamusina kuziva zvazvinoreva. Petrosi ari kutsanangura pamusoro penyaya dzemagumo. Vanhu vakanga vari panyika vairatidza kuti havasi kunzwisisa pamazuva iwayo kuti magumo zvaima chokwadi anovapo anouya. Ndopaakanzi nomweya ari mumweya waMwari tsanangura zvinhu izvi. Pavhesi 1 ndopaakuti vadikanwa, iyi ndiyo mwadi yechipiri yandinokunyorerai zvino. Pana idzedzi dzose mbiri dzinomutsa ndangariro dzenyu ndichakuyeudzirai, kuti mugorangarira mashoko akataurwa kare navaprofita vatsvene nomurayiro washe muponesi wamakapiwa navaapostora venyu. Pakutanga muzive henyu chinhu ichi, kuti pamazuva okupedzisira vaseki vachauya vachiseka, vachifamba nokuchiva kwavo,
vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino, nokuti kubva kuparara kwamadzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvazvakanga zvakaita kubva pakutanga kwokusikwa. Nokuti vanokanganwa nebhoni chinhu ichi, kuti kare denga raivapo nenyika yakabudiswa mumvura, yakaitwa nemvura neshoko raMwari. Nazvo nyika yaivapo nguva iyo yakafukidzwa nemvura ikaparadzwa. Asi denga riripo zvino nenyika zvakavigirwa moto neshoko ireri zvinochengeterwa zuva rokutongwa nerokuparadzwa kwavanhu vasingadi Mwari. Asi vadikanwa, musakanganwa chinhu ichi. Chinhu chimwe ichi, kuti kuna Mwari zuva rimwe rakaita samakore ane churu, namakore ane churu sezuva rimwe. Ishe haanonoki kuita zvaakapikira. Ivhesi 9. Regai ndidzokorore vhesi 9 muchirungu. Vhesi 8 muchirungu, sorry. But beloved, be not ignorant of this one thing. Beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day. Petrosi ari kuti one day kana rikatariswa rokudenga rinopiwa mucherechedzo wemakore 1,000 epanyika. Zvichireva kuti Mwari achiita denga nenyika achiti azviita ne1 day. Tava kuziva tese kuti 1 day rakanga achireva rakanga risiri rinomezhwa nezuva kubva pakusika kwake denga nenyika. Mwari anonzi akaita 6 days. Anoti akaita 6 days muivhangeri rake achitaura pakusika denga nenyika. Zvichireva kuti 6 days dzaakaita dzakanga asiri mazuva amunoziva muchitarisa kuti zuva rabuda radoka mobva mati ndo paakaita denga nenyika. Nekuti zuva racho rinotogavhena kuti 1 day rapfuura rakanga risati ravapo. Zvaakubuda pachena kuti Mwari akaita 6,000 years achisika denga nenyika kusvika zvichizovapo. Nomuzuva rechi7 ndo paanonzi Mwari akazorora. Asi azorora ndobva apa murayiro kuna Israel, achiti nokuzorora kwandakaita uku imi munofanira kuzororawo ikoko. Pane mazuva amunofanira kuti mubate pamazuva enyu ekurarama kwenyu panyika anova 24 hours. Ari 6 muchisevenza zvenyu, asi kana masvika muzuva rechi7, zuva iroro zororai nemucherechedzo wokuzorora kwangu kwandakaita. Ndobva vatanga kubata sabata. Kana pane hama dzinotenda inonzi SDA vanobata sabata, iyi inguva yekuti munzwise chirevo chesabata. Handisi kukupikisai pakutenda kwenyu nokuti hatinamati Mwari mumwe chete newamunonamata iyeye. Nokuti chinotonzi Mwari ivhangeri. Kana vhangeri renyu rapesana neredu, hatisi kunamata Mwari mumwe chete. Kana vhangeri renyu rapesana neratinenge tichitenda kwaririwo sehama dzinotenda muThe Body of Christ, hatisi pamwe chete uye hatinamati Mwari mumwe chete. Saka handina kodzero dzekuti ndikupikisei kuti munoita chinhu chakaipa. According to Mwari wenyu munoita chinhu chakanaka, nokuti Mwari wenyu ari kutofara nekushumira kwenyu ikoko. Asi isu according to Mwari wedu akaita denga nepasi watinokuparidzirai nhasi, hakuna chinhu chinonzi sabata chinofanira kubatwa pasi pezuva. Apedza kuita denga nenyika in 6,000 years akati vakomana zororai sekuzorora kwandakaitawo. Ndobva kwauya Pauro akuchiparidza nyaya iyi yesabata. Hatingaibatiri kwavakapiwa murayiro vachinzi vanofanira kuzorora kuna Deuteronomio, asi taakuibatira kuna Hebrews chapter 4 kuti tiipedze. Ndakuverenga Hebrews chapter 4 pavhesi 1. Naizvozvo chipikirwa chokupinda muzororo rake zvachichipo.
kana chinhu chichinzi chichipo kutaura kuti chinenge chisati chaitika. Ndakanzwawo kune vamwe vanonamata vamwari vavo vachitenda kuti tiri muzororo raKristu nekuti zororo ndiKristu, saka titori muna Kristu takazorora. Shoko raKristu ndo Kristu wacho, tiri mushoko rake, tinogara mariri nguva dzose. Zvekuti dai takazorora muna Kristu taidai takazorora zvemazviro kwazvo, asi hatina kuzorora nekuti chipikirwa chiri kunzi chichipo, kana chinhu chichinzi chichipo hachisati chasvika. Tinofanira kutya kuti zvimwe kurege kuva nomumwe wenyu uchawanikwa asingafaniri kupindamo, nokuti kupinda tisati tapinda ndosaka kuchinzi ngatityai kuti kurege pakati pedu paonekwa pane mumwe chete anozotadza kupinda muzororo iri. Saka hatisati tapinda muzororo, zvichireva kuti zororo re24 hours chairo harisati tatombopinda, ramuri kupinda vanhu vane zvitendero zvavo nevamwari vavo, kureva kuti hatisati tatodi, hamusafanira kunge muchiti makapinda nekuti harisati rasvika zororo. Nokuti nesuwo takaparidzirwa ivhangeri saivo, asi shoko ravakanzwa harina kuvabatsira. Ivhesi 2, Hebrews chapter 4 verse 2. Nokuti harina kuvhenganiswa nokutenda kwaivo vakanzwa. Nokuti isu vakatenda tinopinda pazororo ireri, sezvaakareva achiti, naizvozvo ndakapika pakutsamwa kwangu ndikati, havangapindi muzororo rangu, kunyange mabasa ake akanga akakwaniswa kubva pakuvambwa kwenyika. Nokuti pane imwe nzvimbo wakataura pamusoro pezuva rechinomwe, achiti Mwari wakazorora nezuva rechinomwe pabasa ake ose, napozve havangapindi muzororo rangu. Mwari akazorora nezuva rechinomwe pamabasa ake. Zuva rechinomwe raakazorora naro izuva dzinova 1000 years dzepanyika pano, 1000 years ndo dhei rake rimwe chete raakazorora naro. Naizvo shoko zvarichipo kuti vamwe vachapinda pariri, uye kuti avo vakaparidzirwa ivhangeri kare havana kupinda nokusateerera kwavo. Unotara zverimwe zuva achiti muna Dhavhidhi, nhasi nguva huru yakadai yapfuura, sezvazvakambotaurwa kare zvichinzi, nhasi kana muchinzwa inzwi rake musaomesa mwoyo yenyu. Nokuti dai Joshua akanga avapa zororo, haaizoreva rimwe zuva nokuti dai Joshua akanga avapa zororo, haaizoreva rimwe zuva pashure. Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo. Zororo resabata revanhu vaMwari, iye mwenga rakati denga nenyika, ndo richipo, hatinasati tatomboripinda. Asi kana riri zororo resabata vevanhu vakavamba makereke, iroro vakaripinda. Vamwe vanoti redu takapinda, vamwe vanoti redu hatisati, vamwe vanoti redu tichazopinda, takatopinda nekuti Kristu tinaye, tiri mushoko rake. Asi zororo revanhu vaMwari in the body of Christ, vatendi ve the body of Christ, zororo renyu richipo, richigere kuti mupinde mariri. Naizvozvo ngatishingaire kuti tipinde muzororo irori, kuti munhu arege kuvapo unonzwa achitevera nzira iyo yokusateerera. Nokuti shoko raMwari ibenyu rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, yapera zvayo panyaya yezororo. Saka zororo zvarakapiwa richinzi mucherechedzo waro rinofanira kuzororwa ini dhei rechi7. Mwari akapa asingaverengi kuti dhei rechi7 ndere panyika pano, nokuti zuva rake harisi zuva revanhu. Aita 6000 years achisika denga nenyika, gore rechi7000 ndobva azorora. Ndobva ati vanhu kana makuzorora zororai muchiteedza ini ndakazorora nemusi uyu. Tikazorora 24 hours dzepanyika pano, tateedza here kuzorora kwakazorora nako? Nokuti iye haana kuzorora achiteedza mazuva epanyika pano, akazorora achiteedza nguva dzekudenga. Ndobva asimudza mumwe muprofita waMwari, muranda nemaapostoro waMwari Johani, akanzi ngaaprofite pamusoro pechinhu ichi chizivikanwe, kuti vanhu varege kuzorashiswa.
Revelation chapter 20, Johani achiprofita pamusoro pezororo richipo richigere kuuya. Kubva mwanakomana waMwari zvaauya tava ne2025 years, zvichireva kuti kana takatarisana kuzororo zviri neti 1000 years dzemakore atiri kurarama panyika pano, taserwa ne4000 years nyika ichirarama kuti vanhu vagopinda muzororo. Saka Johani ndobva anzi profita, ndobva anochinyora zvakazarwa chapter 1. Zvino ndakaona mutumwa achiburuka kudenga ane kiyi yegomba rakadzika-dzika neketani huru muruoko rwake. Akabata shato nyoka yekare, ndiye Dhiabhrosi naSatani, akamusunga makore ane 10,000, akamusunga for 1000 years. Rakanga riri zororo ranga raakupindwa, Johani achiratidzwa zvinhu zvakanga zvichaitika pazororo iyi. Akamukandira mugomba rakadzika-dzika, akamupfigiramo, akaisa chisimbiso pamusoro pake kuti arege kuzonyengera marudzi kusvikira makore ane 10,000 apera. Shure kwaizvozvo unofanira kusunungurwa chinguva chiduku. Saka musi wezororo kunenge kusina muedzo, kunenge kusina kunyengerwa, kunenge kusina kumanikidzwa mumweya yedu naDhiabhrosi, nokuti mutumwa ari kunzi akamubata akamusunga akazosunungurwa kunzi azoedza kwechinguva chiduku. Achasungwa Satani for 1000 years. Nomusi uyu ndo unenge uri wezororo, vanhu vari musabata raMwari vachizorora. Ipapo ndakaona zvigaro zvoushe, verse 3, zvakazarwa chapter 20 verse 3. Akamukandira mugomba rakadzika-dzika, akamupfigiramo, akaisa chisimbiso pamusoro pake kuti arege kuzonyengera marudzi kusvikira makore ane 10,000 apera. Shure kwaizvozvo unofanira kusunungurwa. Ipapo ndakaona zvigaro zvoushe vakagara pamusoro pazvo, vakapiwa simba rokutonga. Ndikaona mweya vakanga vagurwa misoro nokuda kwokupupura kwaJesu nekweshoko raMwari, navose vasina kunamata chikara kana mufananidzo wacho, vasina kupiwa chiratidzo pahuma yavo naparuoko rwavo, vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu makore ane 10,000 for 1000 years. Kutonga kunenge kusati kwasvika, final judgment inozouya after zororo. Vanhu vapinda muzororo naKristu vachizorora naIshe wavo. Vamwe vakafa havana kumukazve kusvikira makore ane 10,000 apera, ndiko kumuka kwekutanga. Vakafa pamweya yavo kwete panyama, vakanzi chimbogarai makadaro kusvika vanhu vaMwari vambopinda muzororo vazorora. Ndiro zororo iri. SDA nevavhangeri vese vanoparidza ikoko nevafundisi ndimo munonyanya kutenda kuzororo. Nedzimwe hama dzese mamwe makereke adzinopinda, makereke dzakavambirwa navamwari vavo vanova vanhu ivavo. Hakuna chinonzi zororo re24 hours tichigere kupinda muzororo, uye zororo rakapfuura. Zororo harisati rapfuura. Ndinoziva pakati penyu kuti vamwe vachasara vane mubvunzo yekuti mati tava mugore rechi2025 and zororo hanzi richazorwa after 6,000 years. Ko mwanakomana waMwari zvakati hakuna anoziva zuva kana nguva yokuya kwake, munoreva here kuti maakuziva imi kuti nguva yokuya kwamwanakomana ndirini? Mubvunzo wakanaka ende mubvunzo une uchenjeri unoda kuziva. Matthew chapter 24 verse 26 verse 36, regai tiende paakataura izvozvo mwanakomana womunhu, tinzwe kuti akati hatizivi here gore raanouya, kana kuti akati chii chatisingazivi pamusoro pekudzoka kwake. Matthew chapter 24 verse 36. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo hakuna unozviziva, kunyange vatumwa vokudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba. Kana munhu ukanzi hauzivi zuva kana nguva, unenge usina kunzi hauzivi gore rekuya kwemwanakomana. There's a lot of pastors from Kenya and other countries in Africa vanga vachiparidza kuti mwanakomana atouya, mwanakomana anouya musi wakati. Iwoyo kushaya uchenjeri hwomweya. Unfortunately
Satani anenge apinda pakati pavo kuti avataurise zvinhu zvisina uchenjeri, zvisina kuziva Mwari. Kana munhu akanzi haazivi zuva kana nguva, munhu iyeye anenge asina kunzi haazivi mwedzi kana gore. Ndikati hamuzivi zuva kana nguva yandakaberekwa ini, hazvirevi kuti hamuzivi gore kana mwedzi. 7,000 years tichipinda muzororo raMwari, tichipinda musabata, then final judgment ichiuya. Ichokwadi vanhu vacharasha Mwari, sekuprofita kwakaita Paul achiparidzira, Apostle Paul achiparidzira Petros kuti azivise makereke kuti vanhu vachakanganwa Mwari, vacharasha mwoyo yokuda Mwari, vachanga vari vanhu vasina murangariro wekunamata. 1 Timothy chapter 4. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa, vachinyengerwa navanoreva nhema, vakapiswa pahana dzavo nedare rinopisa, vachidzivisa vanhu kuwanana, nokurayira kuti zvimwe zvokudya zviregwe, zvakasikwa naMwari kuti zvigamuchirwe nokuvonga navanotenda vanoziva zvokwadi. Saka nguva ichiripo zvikuru kwazvo yokuti vanhu vachakanganwa, zvokuti kana hama dzichararama 2000 years dzinotevera, kana kwainzi maplatform atinoshandisa tichiparidza aripo, kana vakanzwa vhangeri ndinoda kuti muve neuchenjeri hwemweya hwokuziva Mwari pazvinhu zvaMwari nezvirevo zvake, nemazuva muchararama iwayo, zvechokwadi vanhu vachakanganwa Mwari. Nyaya dzokunamata nedzokuguma kwenyika huchanga hwava dzavangano dzokuti vanodzinzwa vanoti inyaya dzokutandara nadzo. Asi makore panyika pano achapfuura zvawo 6,000 years dzichipfuura. Zororo revanhu vaMwari richasvika. Kana rasvika, vanhu vaMwari vachazorora, zvokuti vasina kutenda, vasina kuponeswa kubva pakusikwa kwedenga nenyika, kwanzi ivavo havamuki nomusi wezororo, vanozomutswa mukweya mukutongwa, vakafa kudaro veya vobva vatongwa pamberi paMwari. Tichigere kubva mwanakomana waMwari zvauya, zvokuti hapana chokwadi kuti kalenda rakazotanga rini, rakatanga how many years after Kristu arovererwa, asi vanoestimate vanoti 2025. Zvirava kuti kana tikashanda neidzodzo dziri accurate, nguva ichigere ichipo, nguva ichipo yekuti vanhu vapinde muzororo, ende nguva ichiri yakareba kwazvo yekuti vanhu vanofanira kuti varege kurasa kutenda kwavo muna Kristu. Ndinokusimbisai kune vanotenda mu the body of Christ, nyangwe nevachanzwa ivhangeri ini ndisisipo, nokuti ndine nguva duku kwazvo yekurarama pasi pezuva, ndine nguva duku duku, nokuti kuna Mwari dzingori 2 minutes dzanenge ndararama pasi pezuva. Asi varipo vapenyu dai matendera kuti munzwe ivhangeri iyoyi yandinokuparidzirai nemwoyo, usingatsvagi chinhu kubva kwamuri, usingatsvagi kana chokudya, usingatsvagi kana kubatsirwa nemi, asi nemwoyo unotsvaga kuti pakutenda kwenyu murege kumanikidzwa nemashoko evhangeri anorasisa. Shoko raMwari munondo, kana imi marinzwa munondo wapinde wabaya mwoyo yenyu. Nevasati vatenda mu the body of Christ, ndinokukurudzirai kuti kana mabayiwa murege kuramba makaomesa mwoyo yenyu, asi muye mutende kuna Mwari, muzive chokwadi. Ndakambonge ndichiitiswa mainterview last time andakaparidza pachannel yaMukoma Zigo, ndikabata dzimwe nyaya dzandanga ndisina kumbobvira ndaparidza nezvazvo, ndichinatsopatsa nekuti vanhu vanzwisise. Apa ndakupai tariro panyaya yezororo kuti hama dzangu murambe makashinga kune vakatendeuka, vakatenda mu the body of Christ. Ndakabata nyaya yekereke ndikaparidza kuti chinombonzi chechi chimbori chii, ndo yandakapasana kuti ndo inonzi the body of Christ, muviri waKristu. Hama dzinenge dzatenda unenge wava muviri mumwe chete tiri muna Kristu.
ndikabata ndichitsanangura kuti chinotonzi chechi hachivambwi nemunhu, chinosikwa. Kana chavambwa nomunhu, munhu iyeye achivamba ndiye achisika, ndiye munhu iyeye anenge ari Mwari wacho. Nokuti kana taverenga uchenjeri hwakanyora nahwo Pauro kuna Ephesians chapter 5, tinonzwisa magwaro anoreva pachena kuti chechi mudzimai waKristu. Sezvaari mudzimai waKristu akanga agara aripo akasikwa akasiwa kudenga, sezvinoreva magwaro kuna Galatians chapter 3. New Testament, Old Testament isati yauya yakararama vana Isaiah vari mairi. New Testament yakanga yavapo kare, Old Testament isati yavapo. Galatians chapter 3 verse 17. Zvino ndinoreva chinhu ichi ndichiti sungano yakasimbiswa kare naMwari muna Kristu. Sungano iri kurehwa ndo chechi yaKristu, chechi yaKristu, the body of Christ. Haitorerwi simba rayo nomurayiro wakazotevera makore 430 apfuura, makore 430 apfuura, 421 years. New Testament yasikwa ndo pakazouya Old Testament unova murayiro. Chechi yaMwari yagara yakanga iriko kudenga, haitangwi nomunhu. Kana imi hama dzangu matotanga imwe atovawo enyu machechi ane ruponeso rwenyuwo rusinei naMwari. Ndosaka ndisingatsvagi kukakavadzana pakati penyu neni, nokuti ndinoziva kuti zvatinotenda zvinhu zvakasiyana ngwe kure kure. Kuvatungamiriri vemakereke, handikakavadzani nemi kuivhangeridzenyu dzamunoparidza, nokuti kutenda kwenyu kwamakapiwa kuivhangeridzenyu nemweya yakakupai kutenda iko kuna Mwari wenyu wamunonamata kwakasiyana nokutenda kwedu kwatinoita tiri mu the body of Christ. Kuvatendi veku the body of Christ, kana manzwa vhangeri musakakavadzana nevatendi vamunogarisana navo kudzimba, musakakavadzana nevamunofamba navo, musakakavadzana nevamunoswera navo nyangwe nokumabasa, nokuti zvavanotenda kwazviri harisi vhangeri rimwe chete neratinotenda kwariri. Ndakakuparidzirai kumazuva apfuura, ndinoziva pamwe vamwe munogona kunge musina kuona semoni iyoyo. Ndikati John chapter 1 po achinyora ari mumweya waMwari anotsanangura zvinhu zvinonzwisika kuti Mwari ndo shoko, shoko ranga ragara riripo. Regai ndiiverenge. John chapter 1 verse 1. Pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Zvichireva kuti pakaita shoko rimwe rapindira pakati risingarevi zvinoreva Mwari, vatova vamwe vaMwari. Saka kana vari vamwe vaMwari, ndosaka ndati kana muchitenda imimi hama dzangu nevagari vemunyika muno, vanakomana vevanhu, kuti shoko raMwari rinoreva chinhu chimwe chete, rikangopesana nezvinoreva shoko raMwari, vatova vamwe vaMwari. Zvaapachena kuti kereke imwe naimwe iri pasi pezuva yakaumbwa nomunhu ina vamwari vayo, nekuti kereke pachayo inonzi haivambwi yakasikwa kubva pakutanga. Isaiah atumwa shoko rechiprofita naMwari kuti aprofite zvinhu zvaMwari. Ndo paanonyora Isaiah pa 54 achitsanangura pamusoro pemukadzi uyu wakanga achazouya, inova kereke, akanga asikwa kubva pakuvambwa kwamazuva. Mukadzi uyu akanga ari ngomwa asina mwana. Ndo paanonzi imba iwe ngomwa, iwe usina kumbobereka, nokuimba nokudanidzira iwe usina kumbosununguka, nokuti vana voru oga vazhinji kukunda vana vomukadzi akawanikwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mukadzi akawanikwa akanga achirehwa apa yakanga iri Old Testament. Old Testament ndo yakanga yaane vana. Uyu mukadzi uyu akanga ari oga asiwa kudenga, sari oga asina murume. Saka ndiye paakanga akuchinyaradzwa manje kunzi iwe vana vako vachanga vakawanda kupfuura vana vomukadzi akanga ane vana. Mukadzi akanga ane vana nomurume. Ndo Old Testament yakanga ina Moses, Kristu ariye murume wayo. Ndo Old Testament yakanga ina vana Isaiah nevose vakanamata vari mu Old Testament, ndo vakanga vari vana vayo. Saka mukadzi uyu tikaenda pavhesi 5 Isaiah 54, ndo paanonzi nokuti muiti wako ndiye murume wako. Zvichireva kuti muiti akaita chechi ndiye murume wayo. Jehovha wehondo ndiro zita rake.
mudzikinuri wako ndiye mutsvene waIsraeri, iye achanzi Mwari wenyika yose. Muiti wechechi ndiye murume wayo. Maprinciples echechi yechokwadi ari kunzi muiti wayo ndiye murume wayo, ndiye Mwari wayo, ndiye mutsvene wayo. Zviri kubuda pachena izvo kuti munhu akanzi avamba chechi nhasi ndiye muiti wayo ende ndiye Mwari wayo, ndiye murume wayo. Kuhama dzinopinda makereke vakavambwa nevanhu, even mukashedzera kuti Mwari Mwari makamira imomo, hamusi kunamata Mwari. Nekuti chinonzi kunamata Mwari kusubmita kumurume wenyu, muri mukadzi wake murume iyeye. Mucherechedzo wekuti mukadzi ngaaremekedze murume wake, mucherechedzo wakanga uchingoreva kuti Mwari anoda kuremekedzwa nechechi yake. Mukadzi ngaakudze murume wake. Abrahamu anonzi aishedzwa kunzi ishe naSara. Mucherechedzo unoreva kuti sechechi the body of Christ, kana tatendeukira kuna Kristu, tinenge tichishedza ishe wedu, murume wedu, Mwari wedu mutsvene, ndiye anenge ari baba vedu. Kana wakatendeukira kune imwe chechi, murume iyeyo wakatendeukira kwaari ndiye Mwari wako. Even ukati Mwari Mwari hazvirevi chinhu, hakuna kunamata munyengetero, haina kwainoenda. Nokuti hama dzangu, kana mafunga unzi mada kunamata pasi pezuva, hana yenyu kana yarohwa neivhangeri randinokuparidzira iri, ndinoda kuti muzive chinhu kuti hakuna kumwe kunamata kunze kwekupinda the body of Christ. Kana manamata muri pasi pemunhu akavamba chechi, mobva matanga kuzvisimbisa muchiti akatumwa. Handikurambiri, asi kana mukange matoya mane rimwe zita raanenge achikushedzai naro kunzi yeru inonzi chakati, yakatanga gore rakati, ndiwo mucherechedzo wamunofanira kuziva kuti kutumwa zvechokwadi akatumwa, but haana kutumwa navaMwari vakaita denga nenyika. Mwari ndiye akasika chechi kuvapo kusati kwavapo. Chechi haivambwi nemunhu, chechi haitangwi nemunhu. Zvokuti kana vanhu vakada kudzidza Mwari vanofanira kudzidza Mwari vari the body of Christ, hakuna kumwe kwavachadzidza Mwari vari. Isaiah ndiye semu murume akanyora Isaiah chapter 2, mwanakomana waAmozi, achiprofita pamusoro pezvinhu zvakanga zvichazoitika pamazuva anouya. Isaiah chapter 2 verse 1, shoko rakaonekwa naIsaiah mwanakomana waAmozi pamusoro paJudha neJerusarema. Judha akanga achireva akanga asiri Judha mwanakomana pavanakomana 12 vaJakobho vaya. Judha akanga achirehwa akanga ari Kristu Jesu, nokuti akabva kurudzi rwaJesu. Jesu akabva kurudzi rwaJudha. NeJerusarema rakanga richirehwa rakanga risiri Jerusarema ravadongo nhasi ramunoshanya muchinoona kunyika yaIsraeri. Jerusarema rakanga richirehwa ndo mai vedu riri kumusoro. Saka zvinhu zvakachiprofita naIsaiah pamusoro pazvo zvakanga zviri pamusoro pechechi yaMwari naMwari wacho, pamusoro paKristu nechechi yake. Zvokuti Isaiah haangaprofiti pamusoro pechechi peJerusarema ravadongo ramunomhanya muchinodongorera iri, nekuti zvakataura kuzasi kwacho zvaibudisa pachena kuti shoko raMwari ndio rakanga achiprofita nezvaro pamusoro paro, chechi yaMwari naMwari wacho. Pamazuva kupedzisira zvichaitika kuti gomo reimba yaMwari richasimbiswa pamusoro pemakomo. Paruri toti pamusoro pemakomo akanga achitoprofita kuti gomo reimba yaMwari ndo chechi yaMwari, ndo gomo guru Jerusarema, gomo Zioni. Gomo reSinai ndo murayiro. Saka machechi maviri anga achiprofita pamusoro pawo kuti gomo reimba yaMwari richasimbiswa pamusoro pezvikomo. Paitoti zvikomo aibuditsa pachena kuti machechi akanga achazange ariko pamazuva kupedzisira mazhinji kwazvo sezvaakaita nhasi, richakwidziridzwa kupfuura zvikomo. Marudzi ose achamhanyira kwariri. Vanhu vazhinji vachaendako vachiti, uyai ngatikwire kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Iye achatidzidzisa nzira dzake, tichafamba mumakwara ake. Nokuti murayiro uchabva paZioni, shoko raJehovha richabva paJerusarema. Shoko raJehovha richabva paJerusarema. Jerusarema ndo chechi yaMwari, ndo imba yaMwari. Kana shoko renyu ramunotenda kwariri risiri kubva paJerusarema rinova chechi yaJesu Kristu, the body of Christ, hamuna kuponeswa, nokuti shoko rimwe chete rinoponesa rinobva paJerusarema.
Galatians chapter 4 ndo painotaura achiti zvino Jerusarema riri kumusoro rakasununguka ndivo mai vedu. Amai ava ndo chechi yaKristu, ndo vakaonekwa vachipona mwanakomana naJohani pana Revelation chapter 12 kuchinzi mukadzi akaonekwa achipona mwana, nyoka ikamurwisa kwazvo, asi mwana akatorwa akagadzwa kuna Mwari, ndiye Kristu Jesu. Ndo pandinoda kuti hama dzangu dzinotenda musimbiswe nechinhu chandinokuparidzirai, nyangwe nevachatevera kumakovera anouya. Kana isusu tafa nokuti tine nguva shoma yekurarama panyika pano, muzive kuti Jerusarema ndo mai vedu, ndo chechi yedu, ndo yakatiponesa, yakatibereka muna Kristu Jesu, tikaponeswa nemurume wayo anova baba vedu Kristu. Ndinoda kuti musare mune kutenda kuti hakuna kereke yamuchaona ichamuvhurwa pasi pezuva inonzi yabva kuna Mwari. Kunyangwe nedzakavhurwa kare dzacho dzamunoona dzese dziriko kumazuva atinorarama nhasi, hakuna kunamata Mwari. Kana munhu achida kunamata Mwari atenda paivhangeri. Kunamata Mwari kunobva kuJerusarema, the body of Christ, amai vedu, ndo kuchabva kudzidza Mwari. Nguva yangu yareba basa ndaparidza, regai ndichivharisa zvangu ivhangeri. Kune hama dzichada kuzotibata kuti dzitendeuke mu the body of Christ, vanotenda kuivhangeri. Nguva ichange ndichati nhamba dziswe pascreen, then ndinogona kudzishedzera futi 0787389519. Tine vamwe vaverengi veivhangeri, vaverengi veshoko vanokupindurai ipapo, vanotokupindurai vachikubatsirai. Vazhinji vacho vakatenda kuivhangeri, havambokupindura ivhangeri rinorasisa, asi mibvunzo iyoyo vanozoiunza zvayo zhinji. Ndichaparidza nezvayo ndikaona vanhu vasina kunzwisisa zvakawanda. Ndakasiya ndaisa question pandakaita interview namukoma Zigo pamusoro pekunamata. Ndikasiya ndaisa mubvunzo kuti ndoda kuti hama dzipindure kuti anonzi Melkizedeki ndiani, asi handichapindura mubvunzo nokuti hapana kana umwe chete ambofunga kupindura, nokuti zvinoratidza kuti nyika nevarigere mukati mayo havanzwisisi zvinhu zvaMwari izvi. Zvazvinhu zvikukutu zvandichaparidza kufamba kwamazuva, asi Mwari akaramba achinipa upenyu, ndida kuti ndikunatsokusanangurai pazvinhu zvezvirevo zvokudenga kuti vanhu vadzidziswe zvinhu zvaMwari. Asi izvozvi ndakusiyirai chirevo ichi. Vashoma kwazvo vari mu the body of Christ vanochiziva chandoda kuti muzopindura. Chirevo chinoti, ndiani mukadzi akapona mwana, ndiani mukadzi akazvara mwana, asi mwana waakazvara uyu ndiye akamusika mukadzi uyu. Mwana waakazvara uyu ndiye achazova murume wake. Ndiani mukadzi akazvara mwana, mwana waakazvara mwana uyu ndiye akamusika mukadzi uyu, asi mwana uyu waakazvara ndiye achava murume wake. Ndoda kuti mupindure chirevo ichi nemavhesi. Vari mu the body of Christ ndinoziva vashoma vanochiziva. Tichaparidza nezvacho next time patinosangana. Ndinokutendai muve nenguva dzakanaka kwazvo yekunzwa nekudzidza shoko raMwari, nokuti hatina chimwe chinhu chatinganzi tingararamira pasi pezuva asi kunze kwekuziva zvekumusoro kudenga kuna Baba, nekuti ndokwatakamirira kuti tiende. Takamirira kupinda musabata tichinozorora muna Kristu. Nguva ichipo kwazvo. Chiprofita inzwai zvachinoreva. Vamwe vachakanganwa Mwari, vamwe vachamurasha pakutenda kwavo, vamwe vachamanikidzwa pahana dzavo. Nyika yatinorarama yeZimbabwe ichatoita nyika yekuti pamwe ichatochinja zita. Pachatoita kana dzimwe hondo dzamusina kumboziva kuti dzichaitika, kuguma kuchiswedera. Nzara nezvinotambudza zvizhinji zvepanyika zvichavapo, zvichaoneka muvanhu. Asi kune vachanzwa vhangeri iyi, ibatisise hana dzenyu nokusingaperi, kuti Mwari vakuitire zvakanaka, kusvika tichipinda muzororo raMwari tine tariro yatakapiwa naKristu Jesu. Ndichiti amen. Shungu dzangu dzanga dziri dzekuti ndirebese vhangeri, asi nokuti nguva ndo dzava diki, patino uploada dzinogona vhangeri ikanga yakarebesa haizonzwisiki zvakanaka. Ndinokwazisa zvakare kuhama dzakatenda shoko randinokuparidzirai
Vamwe vane shungu dzekuda kuti vazive kuti unombori ani. Vamwe vane shungu dzekuti vanoti handisi muapostora kuivhangera Mwari. Vamwe vane shungu dzekuti une zvaunotsvaga kuvanhu paunoparidza. Hadzisi shungu dzandingatsvaga kuvanhu vanoda kunzwa vhangeri. Shungu dzandinoda kuti muve nadzo ndedzekudzidza kuivhangeri andinokuparidzirai, kuti murege kutenda kuhama imwe naimwe inokurasisai paishoko iri. Umwe naumwe anosimuka achikurasisai pashoko raMwari kuti mutevere munhu nokunamata munhu. Nokuti kana makatendeuka kuivhangeri akaparadzwa nemunhu achikuti ndakavamba kereke, munonamata munhu iyeye. Isaya akaprofita zvinhu izvi. Ndiye Mwari wenyu ende akuponesei. Musare munyasha ndichiti amen.